Sekuru makadi. Ndosimba makadi Tiripo izikuri sekuno. Kuno kwakasimba mhene kwamuri kwakadi. Kwatiri kutrain. Naika. Vasi vazukuru matare. Vazukuru ndiwo mukona tinawa. Matare tinongodaro. Handitika. Chokwadi. Right. Ndikuona tine mukomana akabva Chiredzi kana mwenezi. Chiredzi. Tanga mususukidza tataiwa ida unopinda mudare masekuru. Chokwadi. Tinzwe kutiwo zvakamira sei maererano nematambudziko ake. Mukomana takamugamuchira. Hatina zvizhinji zvatingakwanisa kutsanangura. Iye ega anogona kutsanangura sekumugamuchira mukati mematare anaya anogona kukutaurirai. Kumapindiro akaita mudare rasekuru Guvheya achizotsanangura mabatsirwo aari kuita sei ari kuita nekutanga batsirwo akaita anokutsanangurira yega. Handiti. Tinotenda. Mukoma makadi. Nafara makadi. Zita ndi Paulo ndichinonzi munodaidza muchiti chikozvi. Paulo Kristo Chauki. Chauki. Mukoma Chauki. Makadi zvino. Nafara makadi mukoma roba. Handitika. Tinotenda. Makazosvikira kudare rasekuru Guvheya. Handitika. Ndodzei kubva ipapo kuti zvakafamba sei? Ndakapinda mudare masekuru Guvheya. Vakanditambira zvakanaka. Vakandibatsira takapinda mumatare. Vakanditaurira dambudziko kuti riri kubva kupi. Asi vakanditaurira kuti mune zvakaiswa mukati memuviri. Mazino vakafananidza mufananidzo wechigumwe kuti pane rimwe rakaita sechigumwe nebvudzi remunhu akafa. Saka sadaro takabva tamirira ipapo. So vapinda mudare nematambudziko amaisangana nawo nezvakabuda mudare pane pakapesana? Aiwa, hapana kupesana. Handitika. Saka kuti chamaa kudai mimi izambuko chete. Izambuko. Zvitsananguro maneta nazvo. Asi kana panewo zvimwewo zvinenge zvida kuwedzerwa tinoziva kumberi kuti zvakamira sei. Aiwa, ndakachibvunza zvamunoziya nezvamakanzwa kwamakabva kuti sekuru ndo zvavakaskobatawo. Zvimwe zvazvakati siyane. Asi vari kumhepo ndo vanoona. Kureva kuti vakawedzera pamatambudziko amunawo mukati meupenyu hwenyu. Handitika. Aiwa, ndinotenda. Sekuru hanzi ane zvinhu munyama. Iye anokutsanangura kuti chinoitika mumiri wake atofambwa mumiri nemumusoro nemaziso mese miri wake. Asi achitakasvika chatakatanga kutsanangura chatakaona chaiyo padhuze chakamachi takachibvisa. Saka apa takamubvisa zino renge rakadai. Ndifunga anogona kutsanangurirai. Takamubvisa zino renge rakadai. Takamubvisa. Saka zvinhu zviri mumiri make zvinoita zvishanu. Saka zvitiutasati zvasara kusvikani 4. Saka nekukura kwakaita basa rake hatigoni nenguva yekufamba kwangaita urwere huri paari. Ndakati ndogara naye ndichimubatsira kusvika tasvika pakuti urwere hwakaita sei hwapera. Saka ndiri kugara naye ndichimubatsira kusvika ndapedza kubvisa zvinhu zvipi achazokutaurira ega kuti abatsirika sei. Asi ndofunga ndikuona anogona kubatsirika. Saka nhasi papapa ndetonourongwa kuti sebasa ringe rakandoandira kumashure ndanga ndakatomusiya ari pamba ndambobuda kune mabasa edu yaya. Saka panhasi ndinoti timuseche futi takamupa mushonga tabva mushonga kuti zvinhu zvacho zvibude pachena tigone kusvika pazvinotoreka. Saka ndonguva yatasvika kuti tigone kumuita sei kutanga kuti tigone kumutanga kumubatsira. Achabatsirika hake zvakanaka. Saka zvinhu zvikuiswa nevapenyu nevakamba kana zvaiswa munyama yake kunzi zvishande basa richi kuisa vanhu vapenyu. Iye anotozvinzwa ipapapa angakutsananga muchidimbo zvinoitika paari. Handiti mukoma tsanangura zvinoitika pamuri chinzi. Regai nditsanangure. Zvinhu izvi sezvino ndakagara panapa chinogona kuita sekuti chinogona kutooneka apa paskina kuti chinenge chichidai. Chinogona kubva futi choenda pagumbo chobva futi choenda kuzasi kwetsoka. Zvichidai zvitoonekwa nyangwe imi vanhu venyama mukazviita zvinotooneka. Kana musaka pano takatotiona. And then musoro nomazisingaoneki because ndichita like ndiri kunzwa sekuti zvinoita honye zviya zviya. Handizii ndingazvitsanangura sei. Zvoita futi kuzasi kumabhora kunoita sekuti kunomboita like chinhu chinoita sekuti chinosunga mbijana but iwe unozozvinza kuti pati zvopera zvogara futi
nguva diki futi zvoita saizvozvo. And then zvoita futi nzeve inoti kana inogona kuti izvozvi ndakagara pano ngotanga kuti gugugugugu zvokuti zvinotonzwika futi nemunhu ari pasaidhi kana ukanyatsoteerera. And then inogona kuvata mausiku ese ichiita kuti gugugugugugu zvokuti haurari. Ndotorata nesaidhi 1 kuitira kuti ndikwanise kuwana hope. Zvekuti mamwe madays inogona kutoita zuva rese usiku hwese ichingodaro pasina kuti inombozorora. Zvokuti nyange munhu akataura zvimwe zvacho unenge usina kutombozvinzwi because inenge ichiita noise. Ndimbobvunza zvangu sanadzokera nasikuru. Makamboenda kuchipatara kunzvimbo yamugere kuti ndine dambudziko rakadai vanoti chii? Kuchipatara handina asi ndakamboenda nenhau yemusoro because musoro waitema mushonga kubva na 12 masikati kunosvika ndivate uchingotema kana ndavata pandinongomuka ndomuka wapora. Saka ndakamboenda kuchipatara ndichingopiwa matablets asi ndaingoona kuti zvakangofanana na 12 dzichingosvika unozvitangidza futi unongopora paunomwa mapirizi and then kana zvadaro utangidza futi. Sekuru ndazvinzwa. Nenhau yeziso futi ndandakataura ziso ndakarota ndichimharwa nemhashu gore rapera. Ndarota ndichimharwa nemhashu ndakavhunduka mausiku wawo ndobva ndamuka yaibva palight pane light remagetsi saka yaibva ipapo ichiuya kumeso ndobva ndavhunduka ndikamuka ndikagara. But makuseni acho chakandikasamadza ndakazoona ziso razvimba ndikatsikira mune chibhora chiri mukati. Mukatotsikira mukatsikira munotoshinza mune chibhora chiri mukati. Chibhora ichi ndo chinenge chichikava ziso. Mukaona ndakuvhara ziso ndinjezamo ziso riri sensitive parinongo rikangonzwa chinhu chadai rinotonzwa kuti haasi normal. Saka nekufamba kwenguva ndaida kukonguluda pakuti zvinhu zviri kuitika mumuviri mangu ndotozvoona kuti hazisi normal asi sezvinhu zviri kuda chipatara. Atsanangura ega sekurungura. Atsanangura. Pachiwanhu makanzwa kuti zvipotswa kana zvikandwa ndizvo zvakaitwa mukomana zvipotswa. Asi ndikushaya kuti uroyi wacho wakabva wasvika kuti munhu anokanda zvipotswa zvakawanda kudaro pamunhu mumwe chete. Zvinotondinetsa. Asi ndichabatsa nemagonyo endinoita kusvika aita zvakanaka. Ipapa ndakufunga titotanga kumuita sei kumubatsira nekuti papari pane zvakutoitika kuti pane zvakutonzwa ipapo. Ndatozviona izvozvo pane zvikuitika. Pane zvimwe zvifuti ndandakanganwa zvinondibaya kumusana zvinongouya zvoti chu ndotombotarisa kuti chii chiri kundibaya kumusana. Saka zvinobva zvasiya zvipundu zvidiki kana zvabaya sokuda zvasiya zvipundu zvidiki. Saka izvezvi zvandiri kunza zvipundu izvi zviya zviri kufamba mumviri zvinongoti tik tik tik. Zvinzwa zvavhunduka nokuti zvakutoziva kuti nguva yaita sei yakwana. Saka takuchitanga kumubatsira. Saka zvipotswa sekuru kana wapotserwa zvawaiswa munyama mako kumunhu azvisa zvinenge zvichishanda chikwa chichaanobhenefita. Izvi inini panondinetsa kuti ndizive kuti zvinenge zvishandei. Ndinoona sekunge kandi pane zvaanobhenefita here mazviri kana pane handizivi kuti vanozvikuita sei panondinetsa. Asi uroyi tingangoti uroyi nokuti kana uchikanda munhu chinhu chorarama chiri mumwiri memunhu uda kuti aite sei utori uroyi. Saka zvinhu zvakadaro ndinoshamisika mazhinji ndinoti aiwa zvine mishonga kana kuti yechiposoro hanzi tourayira mukati hazviperi. Mushonga wechinhu chakaipa chinhu chinofamba mumwiri kana wabaya nemunzwa mukomorobhati makasaubvisa munzwa iwo takaupai mushonga kuti munzwa unonyarara kurwadza. Asi mushonga munzwa uita sei kuubvisa hani mazvona. Saka ndo zviri kuitika pane mukomana angaita hake kuti aibatsira kunge asvika aibatsira asi chakakosha chinhu izvo ngazvibviswa.
saka mazvinzwa kamukoma chauve hanzi nasekuru chakakosha kuti dambudziko renyu ripere kubvisa zvinhu zviri kurarama mukati menyama iyi. Ichokwadi mukoma Robert, neniwo nditoshuvirawo kuti dei mwoyo wangu wafarawo, dei nekuti pfungwa dziri kundiwandira zvimwe zvacho zvandinenge ndichifunga ndichingofunga dambudziko rangu muupenyu hwangu kuti ndichararama kusvika rini, ko vana vangu vachararama sei kana ini ndikakundikana izvi. Saka tinovimba nekutenda sekuru nekugamuchira chauke. Ndinoziva kuti sekunzwa kwandakaita asvika kuofisi kwangu kuti haana pekugara, so kutomugamuchirawo nekumugara naye kumba kwenyu sati atombopindawo mudare remidzimu nemasvikiri, izvozvo tinotozvitendawo kungomugamuchira kwamakaita chete semutorwa ari mugamuchira nekuti ibasa remidzimu. Ibasa remidzimu kana munhu aita dambudziko chitadza kugamuchira munhu chimubatsira, kana isusu vadzimu vacho vanototiranga ndifunge kuti zvinofamba zvakanaka. Asi kana takapiwa mukana wekuti tiite simba rekuti tibatsire vanhu ngatiite sezvo zvokuti hasi zvedu zvinowaridzwa hazvo. Saka tofanira kuteedzera zvinodiwa nemidzimu. Do sauti. Tendoka utarara nedumbu. Anzarara nedumbu musana uende kunje. Zvawakaita zvingochinja chiri varara. Jangan kacil. Asuh cuma macam tu lah. Jodoh macam mana? Muka
ngochinzwa chii Hapana chafamba. chatutiza zvakanaka pemba tocheke mari munai mutata vamos isso kumbat pita trozo
Mbofika hembe. Mbopfeka Simuka. Makwiza akagara ino. Makwiza futi. Pane zvimwe zvekuti. Mumacho mufanira kumpa andozvikwiza ega mabhora ekuruma andosango kuite maruma anozvikwiza ega. Pane chero kumanika wachiona. Nguva yawatanga kugara. Paside zvine chibhora. Pakabata. Saka pia mani ndo chika mamuri mvura mbege mutore. Sema ngombe. Mutore. Bana yenza kuti kana iwo apa muchimunya ropa rake chirarama mupimbiwo mu Chinchakadai. chi Ndisati kuti uroyi. Dawa uroyi. Nekuti akusara kuponesa munhu unokuda kutouraya. Atingati kuponesa kuda kutouraya. Unga maona zvinenge zviita makumbo ake apa kugwina angaita zvinhu zvichioneka kutomhanya kuite zvekufungidzira. Unoda kuti aite sei? Unozogene unobenefita chicho unobenefita ipapo. Ndoona sekunge nini pomozonza kuti munhu apera ropa asina ropa ndo zvimwe zvinenge zvitoto kana emuridzi pamananga achiwana ropa rikubva kune munhu zvichienda kwaari ndo kazhinji. Chambatsira kusvika asi ega angane dambudziko irori izvinhu zviri kufambwa vanhu vangakawanda vane matambudziko ezvinhu zviri kufambwa. Tomwe mukadzi aitoenda nazvo anogona kusvika manje manje aine dambudziko irori asi zvasina zvakapera aine dambudziko rakafanana neirori futi. Saka mushonga mukuru kuzvibvisa. Musamboko makanyepera kana imi mukomora but manzi ndakupa mufananidzo kunzi wanzi chakati chapinda pakati chotadza kubviswa uyo unonzwa sei? Hakuna. Uri ndira kumbokubvunza ikoro chinhu chakadai kana chiri miri chinonzi chafa chiri miri ichi chimiri yako chakafa chinoenda kupi? Chafiremo. Chafiremo. Spirit ikazvinhu saka muridzi wacho akachikanda anogona kuchimutsa zvakare chitotanga kuita action yacho chaingoita pai saka ngazvibvise kana achigumbuka kwaari kuona kuti zvinhu zvangu zvandakaita pamunhu zvaita sei zvabviswa ayo tochipedzerana ipapo. Saka ndinoona kuti saka zvabviswa kudai so munhu anobva aona kuti zvinhu zvangu nokuti vanenge vari toti spiritually connected anobva aona kuti zvinhu zvangu zvizvi kune munhu iye hazvichashanda zvinogona kunge zvabviswa kana zvaurayirwa imwe sekutaura wati haazodzosera futi here. Tichamugadzira iyoyo kuti hapana chichapinda futi mahari. Ndozvatoita tinogadzira futi tichamugeza nemishonga pano tichamugeza nayo tomubika nemwe mishonga tomupa imwe mishonga yekunwa zvakare mamboona tichimupa ndiye kutoti zvinhu zvipere kana miri wake usadhererwe nokuti munhu angofunga kuda asi kazhinji munhu anoita zvavanhu voukama mutoro wakashoma mutombotora anokurova asi paukama mutoro kuti akuroyi kazhinji anotingatobva nekone hama yako ndokanotangira ndo pazvinotangira
zvandakaita zvinozvi kungoya kwamuri ndinoita kukuroya handikwanisi asi ndopinda nokune hama yenyu ndokazhinji kana munhu achizodzivirirwa ndo pakakosha ipapo takudzira ndo mushonga wedu chaiwo manje kudzira ndo mushonga ende manje akwanisa tadzirira munhu madziriro ezvinhu zvakadai so iwo kada kuchikanda wakaona chakandotadza kurowa munhu wokuda chakana zvakutsidzoka kwauri ndopamanza kuti munhu apandukira zvinhu zvake zvinosvika zvinokuwadza iyo muridzi nekuti kwaenda kwake zvino chasvika zvino kuti akwake akuchaita sei akuchapindika zvinodzoka zvine simba kwauri kana zvakadaro pakanaka kana zvichidzokera munhu acho ambozama kwechipiri kuda kukanda zvodzokera kwaari ndizvo pane zvawanzwa pakushandisa kupisa ungochita umboti zii handiti but muziso chete muziso chakudonhedza mushonga wemuziso kudonhedzera manje tatodonhedzera mushonga wemuziso chatogadzira izvo zvazvisati anawo pano asi tokugadzira manje todonhedzera futi maziso chemaziso icho tichaita plani chitize chibve paziso ipapo chiyo petogona kuchibatira ziso chinhu chisingadi kudisturb haridi kutomboda kukanganisa tochitorera pano paizo zvitorera asi apo zvamboti zii zvenyarara tombomira mbichani tozosecha futi pezvinotanga kunyanduka tosecha zvichapera 1 tizvitora apa zvakutoziva manje kuti kana muridzi wazvo kwaari because inetwork iconnection nenetwork yake anotoziva kuti pane zvakutoitika saka anotombozvimisa kuzvifambisa kuzviwandisa kuzvisati sei asi aiwa tinosangana nguva yacho ndiyo tinayo ende simba racho riro tinaro rokuzviita izvozvo kandi iwo unomubvunzira uda kubvunza kuna sekuru ndichiripo aiwa ndina unobvunza wakupora chete dziko randinaro ndiri kuda kupora chete ndatambudzika handiti aiwa unopora kana watouya kudai so kana ari maoko medu kudai so anotopora handiti ndinotenda sekuru aripi aridi kubatsira handi makanzwa ndii ndakamugacha ndakati ai ngachiuya kuno ndigare naye ndakamubatsira nhasi akadzokera uya arizi kudherera futi kuona kuti akandoitwa zvakati kwekwe anomuteera kuti ndokwari saka ari maoko medu manje hapachasvikiki kusvika munhu tapedza naye tikati timuchise chiendako aiwa kaneko kanotora kuti haasiriyo munhu wandaiziva uya akada kuita zvanoita iye muridzi ndiye anorova pasi nekuti kana tapedza basa riri pane uyu iwo kada kuzoshereketa pane uyu ndionodona ndozvatinoita totienda kuri sei chiredzi chiredzi kuri nani beta hamuna kuya nenzimbe nzimbe hatina koinda magutsa asi kuisa nzimbe mazano musadharo ndatofara ndikata mukoma wangu zvati ari kuuya pamwe achangondigiroka nzimbe dzondomboswera ndichimbiri nazo ranasi tadeta tokuigirai nzungu chadziri nzungu nzungu dzakaita asi dzakaita aiwa tinotenda mwari ndoda kunzwisisa kuti Paulo wandakagara naye nhasi muhombe sei abva kupi uye mhuri yavo yakamira sei alright inini ndonzi Paulo Kristo Chauke and then makore 24 and then mhuri yangu ndine mukadzi wangu nemwana mudikani wane 3 months alright saka which means kuti munin'ina wangu yakuite mukoma munin'ina aiwa tinotenda zvese ya okay ndoda kunzwisisa dambudziko raita kuti nhasi tigare panapa tichiitireka timbokurukura chii chiri kuitika muupenyu hwako Paulo alright mukoma dambudziko riri kuitika pandi rikanditangira nekumusoro ndichidzika kwese zviri kuitika mumuviri wese musoro mangu musoro unotanga kutema kubva na 12 dzemasikati kusvika manheru every day and then ndichiuya pamaziso pane ziso randakarota richimarwa nemhashu ndamarwa nemhashu ndobva raita ndavhunduka kuhope ikoko
ndobva ramuka rakazvimba ziso razvimba ndobva ndakazoona kuti mune chibhora mukati and then chibhora ichi ndobva chatanga chinotofamba muziso zvokuti zvoita sekuti ziso roda kuvharika zvokuti chechiita like chiri kupara and then ndadzika pachifuva panapa pane chinhu chinobva apa chokwira chosvika chozvimbisa apa choita sekuti chinhu chakagara pauro and then ndichidzika nechekuzasi kumaprivate parts nekumabhora chaiko anoita sekuti anosunga like uregedza usunga uregedza and then kozoita zvinhu zvinofamba muviri wese usvika kutsoka and then zvichifamba kudaro zvinosvika nyange kururimi zvekuti zvoita sekuti rurimi gunenge kuita sekuti guri kudhonzwa kuti kupinde mukati chaimo kutarake kuda kunovhara mweya and then zvadaro zvoita sekuti ndiri kuhope ndiri kuhope pandinorara ndinorota ndichirara nemunhu but ndisina munhu wandiri kurara naye but zvitoitika like real zvokuti unenge uchitoita like une munhu wauri kurara naye mausiku and then kana ukapepuka anotowana nhengo yakatomira zvokuti haitorari inotomira zvokuti unogona kutoti ko why ichimira ini ndakarara zvinhu zvinondikahlamadza kuti munhu akarara zvichirudzii zvokuti ndotombomuka ndogara upedza umbotadza kubata uchimbofunga kuti asi dambudziko iri why zvekare pamwe pacho ndinotomborota ndiri kuchikoro infact every day ndorota ndiri kuchikoro at the same time papo ndichitobobewa so ndotozozviona kuti ende zvandee ndichinyora futi hazvo zvisingatombonzwisii kuti kuchikoro kwacho ndakabva 2021 2022 but why ndichirota ndiri kumashure ndoda kudzoka kumashure titange padambudziko remusoro ndanzwa muchiti musoro unotanga kutema kuma12 unonyarara nguva unonyarara kana ndichinge ndarara zvisina nguva here kana kuti lese manheru pandinongorara chete manheru paya unogona kubva pese apa kubva na 12 1 2 3 4 5 6 pandinozorara pandinongozopepuka chete ndopepuka musoro wanyarara wakamboedza here kuenda kuchipatara zvichida pamwe pane dambudziko rinenge riri kuripotwa nekutema kunenge kuchiita musoro? Ndakazama, hapana chakabuda. Vaiti chii asi? Vanongoti vanongonipa matablets. Kana watanga kutema unomwa matablets. Saka dambudziko rani nguva yakareba sei? Ramusoro riga ndidzoke kumashure. Ndakamboti ndiri mwana ndatokura kuzvigrade form 1 grade 7 papa. Zvakatanga grade 7. Ndaivhara maziso ndichinyora zama. Ndaiona mute. Maziso otadza kuona zvokuti ndaibuda panze ndonitasa zuva. Zvomboti zvopera. Ndodzokera ndononyora. Saka nokudaro ndakazopedzisira ndakubatwa nedzungu. Nzeve dzichivharika, maziso ovharika zvokuti nyange munhu akataura muno handitombomuzva. Saka rakaramba richikura. Ndorangarira rimwe zuva takaenda kumapurazi kunorima netractor. Munhu aidhiraivha tractor aindiona asi ndandisa. Pandakasumuka kudai ndakabva ndabatwa nedzungu riya, maziso ndobva avharika, nzeve ndobva dzavharika. Tractor ndobva rangodarika nepamberi pangu papo zvokuti ndonasa kuti rakatondiguma but handina kuzvinzwa. Nadhiraivha akangofungidzira kuti nekuti ndinogona kupretenda like zvese zviri normal. Dhiraivha haana kutozoona kuti munhu zviri kuitika paari zvinhu zvihombe. Pakutsanangura kwamuri kuita ndirikunzwa muri kuti dambudziko iri rakatanga muchiri grade 7 form 1 handiti? Idambudziko rakaitika muchiri mwana. Vabereki makambovataurira here kuti ndine dambudziko randirosangana naro rekuti ndirutemwa nemusoro, maziso ari kuita mute, nzeve dzovharika, zvokuti ndinenge ndisingasanzwi kana kuziva zvinenge zvichitora nzvimbo? Vabereki ndakavatsanangurira asi nozvava mukukura kwedu vabereki vangu vakasiyana. Saka ndakarerwa kanokwana kuita ka4 mumisha dzakasiyana. Ndizvozvo. Saka mukutsanangurira mai vakasvika vakanditi ina handisi womumusha menyu, saka handingakwani munhau dzemumusha menyu.
muziziva kuti vanhu kumusha kwenyu vakamira sei. Baba ndakavatsanangurira vakanditi enda kiri kuchipatara unotarirwa kuti njere dzako dzichiri right. Ndiye ipapo uchiri grade 7 form 1 pavakakuudza mashoko iwayo. Izvi zvava zvegore rino. Ngatimbodzokera patichiri mudiki kuti dambudziko raitika uri mwana wechikoro uri kutsvaka maexam maziso ari kuita mute nzeve dziri kufarika unenge usisina zvauri kuziva uchiudza vabereki dambudziko iroro. Pachokwadi handina wandakataurira apa nekuti zvinhu zvandaisa mumwoyo ndanga ndisina munhu wekuchemera. Baba vangu vakaroora umwe mukadzi nazvino vachinaye. Amaivo mai vaitondiona sekuti inini ndiri munhu anokipa masikireti ende nyange kuvaudza ndandisingakwanisi nekuti ndandisina munhu anga ari padhuze neni. Asi wakakipa kasikireti because haunova wakaudza panguva yacho. Handina kutaura chokwadi handina. Ndakazotanga kutaura nhau gore rapera ndopandakabuda pachena ndichiudza family yese umwe neumwe ndichiti anga titsvage ipi kufamba tidi tigadzirise zvunhu. Baba ndipo vakandipindura mashoko iwayo. Vakati chii? Vakanditenda kuchipatara unotarisa kuti njere dzako dziri right. Vakatosumuka vakaenda vakandisiya. Katonototi nawo yangu haingatambireki. Asi mumhuri munenge mune hama dzakati wandei nekuti ndanzwa muchitsanangura kuti takatsanangura semhuri. Muna nabamunini muna natete makamboedzera kupotera kune vamwe vasiri baba. Bamunini ndovoga vakazvitambira. Nazvino nyangwe ndikavaudza kuti dambudziko iri ndazodii vanozvinzwisisa kuti mwana ari kutambudzika. Asi nyangwe tikafamba tiri tega nabamunini hazvibudisi chimiro nekuti vamwe vese vari kuramba. Ende kwatinenge tichifambawo tinenge tichinzi uyai naningi asi munhu haungamutendesi. Ndanzwa muchiti kuhope makamarwa nemhashu ndo pakabuda bundu riri paziso. Zvakafamba sei kuti zvinhu zvaitika kuhope muzotoona paziso pane zvatoitika? Zvakatora nguva yakareba sei? Zvakangoti pamakamarwa muchipepuka mutoona ziso razvimba here? Chii chakatora nzvimbo? Pandakamarwa neziso munoziva kuti kana uri kuhope unogona kuti maziso anogona kungomuka obvious andomuka akazvimbirira paunorara. Handina kubva ndazvifungidzira kuti ziso richamuka rakazvimba mangwana. Asi mangwana acho ndakatomuka ziso razvimbirira kudai ratobuda zvokuti raitoonekwa kuti maziso anga akasiyana. Makambonomatariswa rasi? Handina kumbonomatariswa but inini nekutarisa kwangu paglazi ndakatoona kuti rakatotsvuka mukati chaimo. Ndikutoona kana izvezvo nyangwe ndikatsikirira kudai kudai ndinotochinzwa chibhora chirimo. Ende chibhora ichi ndakachikwidza apa chaiva apa futi pachifuva. Ngoreva kuti chimwe changa chiri paziso chimwe chiri pachipfuva kana kuti ichocho ndo chinongofamba? Chakatanga chiri apa ichechi pandakakwidza ichi chikapera ndopandakazorota ndichimharwa nemhashu kuziso ndokubuda ichi. But pane chimwe chandotombonzwa futi uku kumaprivate nechepachibva ndotombonzwa kuti ndotofunga kuti zvibhora izvi zvakatowanda kungoti handizvinzwe zvimwe zvacho. Asi zvese izvi zvitomboti kana kuti takatarisana nemaziso kuna nachiremba vemaziso makambotora here dambudziko iri mukaenda kwavari kuti onai zviri kuitika muziso rangu nokuti ndakatogara panamba ndiri kuchiona? Handisati but inini nekuona zvandiri kusangana ndiri kuzvona hazvisi normal hazvisi nhau dzekuti dzinoda chipatara. Nekuti nyangwe nzeve yangu iyi inorira zvekuti inoita like kurohwa ngoma chaiyo kana panorohwa ngoma inoti handizvi ndingazvitsanangura sei zvokuti ndinotovata ne one side ndakaitsikirira kuti isati ndikwanise kurara. But inogona kurara womuka ichingoita saizvozvo zvokuti nyangwe munhu akataura apa hautonzwi zvakanaka. Kuti gugugugu chaiko kuta like handizivi ndingazvitsanangura sei pamwe inomboti like iri kubuda mweya. Ndanzwa futi muchitsanangura kuti kuhope ikoko muri kurota mukadzi ari kuuya achirara nemi. Zviri kufamba sei? Anouya kakawanda sei? Ane mazuva here? Ane nguva here? Kana kuti anongouya paangofunga kuda kuuya? Segore rapera rega nditange kutsanangura gore rapera. Gore rapera unogona zvogona kutoitika katatu pausiku humwe. Zvaigona kutoitika katatu pausiku humwe. But pandakauya
ndikashandigwa zvakabva zvangoti mbijana zvokuti zvaizvezviwo zvogona kuitika kamwe kana kuti pavhikiyo kana kuti kana muchinge musinganzwanani mumba nekuti munenge musina nguva yekuti yekusangana. Uko zvine zvani muri kuti anouya kamwe pavhiki ko imimi bonde nemukadzi mumba richiri kufamba zvinotofamba asi kuti nayo inenge iripo mai zvoita like zvava zvokuti munhu wakungogara uchingoda bonde nguva nenguva zvisina limit yekuti kana obvious munhu murume kana wabva mukurara nemukadzi unotombotorawo zvinguva but ndotonzwa kuti like kachishavi kaya. Hapana here zuva rekuti mukadzi uyu abva mati akauya pamwe pacho munhu zvinongona kurara naye kana ka3 pausiku toti mukadzi uyu auya marara naye handiti then mukadzi wenyu chaiye wamuri kuona obva amukowa achida bonde hazvina here matambudziko azvakupai kana kuti hamusati masangana nazvo? Zvinotoitika obvious hazvichatoshande nekuti watopedzwa newe kudhara asi semukadzi anoti zvimwe zvacho anotozviona kuti kana ndotombomutsanangurira kuti paita dambudziko apo pane munhu anga achindishandisa. Saka zvinowanzoitika nguva iyi zvinongoitika usiku chete here kana kuti dzimwe nguva even masikati? Masikati hazviitiki mausiku chete kana kondoedza kana kuma3 asi iye mukadzi ari kuzvitambira sei kuti pauya dambudziko murume wangu ane munhu waari kurara naye kuhope? Munozva kuti ipapo pane kukwesherana nyangwe nazvino izvo munenge muchingoti padiki makonana mwedzi kana kuti pavhiki kuti Sunday kana Saturday kana paweekend makonana hamutauri mese saka hauzizivi pane pfungwa yemunhu pamwe pacho anotombofunga kumbozvisiyawo because mukufamba takambofamba akasvika akaudzonza zviri nani utize neupenyu hwako nekuti what's next ndiwe uri kufa paakamborwara achigeza asingamiri kwegore rese ipapo. Saka maizvifambisa sei makambomutsvagirwa rubatsiro here? Ndoziva kuti semunhu wechirume kana nguva yeuda bonde yasvika unotonzwa kuti ndakuda munhu wangu iye ari kugeza gore rese makamubatsirawo sei? Pamakafamba pacho zvainzi chii? Akatanga kufamba iye ndobva asvika akanzi munhu ane nhau dzese munhu ane problem hombe nekuti mweya uri kusvikira pamurume wako murume wako anofanirwa kuuya kuna atange kubatsirwa iye nekuti ndiye ane dambudziko hombe. Taenda ikoko akasvika akanditi ndoda kukubatsira ndobva atiitira zvaakatiitira asi akataura kuti mhepo dzekumusha kwenyu ndodziri kukonzera kuti mukadzi ageze kuti musawana nguva yekude yekusangana. Apa papa achangobva kushayika mwana ane 2 weeks akangogomera ndobva atofa iye haana ambozomira kugeza and then zvadaro taitirwa minamato yatakaitirwa zvakabva zvamira asi gore ratokwana because ndaizama kwese zvichiramba kumaprofeti zvichiramba ndobva amira iye kugeza ndopakazobata mimba yemwana watina izvezvi. Zvebonde hawangoshingirira semurume apa pasina dambudziko nekuti unenge wakatarisira mukadzi mumwe. Vamwe vandosangana navo vachitaura nyaya yemukadzi uyu anouya kuhope achirara newe kana kuti achirara murume anenge achirara kana nemunhukadzi. Vamwe vanotaura kuti ndinenge ndisisina basa nemukadzi wangu kana nemurume wangu wanenge ndichigarisana naye mumba nekuti dzimweni dzenguva kune uyo ari kuuya kuhope hanzi zvinenge zvaakunaka kupfuurawo ari mumba. Inini kwangu hazviitike ndotonzwa kuti dei ndasangana nemukadzi wangu kana zvaitika kuhope ndinotoshaya hope nekuti shungu dzangu dzichiperera pakuti ndiani munhu ari kuzvikonzera nokuti ndaakufunga zvakanyanyisa hazvindi affecti kuti ndisarara nemukadzi
ndinenge neshungu kuti tofanirwa kusangana ende zvichitoitikawo saizvozvo zvokuti zvemukadzi wekuhope zvikunakirwa nemukadzi wekuhope ndinozvifila kuti it's not normal. Alright. Saka munosangana unotomuka uchitoona watoproducer here because vanhu vakasangana munhu anotoproducer toona watoproducer. Saka aringave here dambudziko futi riri kusvika ndazomuchitaura kuti dzimwe nguva ndonzwa mabhora anga achitonga ari kukaka. Ndoona ndo pandinoona pamwe sekufunga kwangu ini ndotoona kuti pamwe ndakutoura kuti nzitsa chaita mwana. Kana futi kusangana nemukadzi pamwe ndo zvinenge zvakurirwa kuti kata magetsi wawo zvibve zvadhakwa zvamuchose. Saka mabhora anokaka after wasangana nemukadzi here kana kuti nyangwe ndiri kunoku ipapo ndakatogara panapa ndechitozvinzwa anenge achinyatsoita sei kukaka like kudhonzerana upinda udzoka kudhonza like handisingazvitsanangura sei zvokuti unotozvinzwa munyama kuti like kuti pakupedzisira kwacho anozopedzisira kuti zarara paanenge akuregedza. Ndazofuti uchitsanangura uchiti pane zvinhu zvauri kunzwa kuti zvinenge zvichifamba mumuviri. Dambudziko iri rakatanga usei? Dambudziko iri ngati gore rapera museri rakatanga zviri zvigumwe izvi zvigumwe zvangu izvi chinogona kudai choga chobhenda kudai chomira chakadai so and then chamira chakadai chozongoregedza choga chodzokera and then ndobva papinda chinhu chakatanga kurogwe kuleft apa chinhu changa chiri chii chakaita sei changudai like mabhabhos anenge achitika paropa saka chaida zvaitoonekwa apa kusvika chapinda mumuviri zvaakufamba pese pese saka chichitouya wakatochiona kuti ichi chinhu chichatondipinda ndaitochinzwa kuti chinodai paroka apa ndichitokwiza munyu ndichizama dzese nzira but chakapesera chatopinda mukati muropa chakufamba mese. Saka ndo zvinhu zvakazowanda nzeve dzakatanga last year nzeve dzakatanga dzichiti dhuma dzombovhura makore apfuura dhuma dzovhura dhuma ndikashamanga idzovhura but gore rapera mai dzangotanga kuti dhu dzisingamiri. Saka hazvina nguva kana kuti zvinongoitika anytime hazvina nguva. Pandaiverenga message wakatumira ndakaverenga futi uchiti unonzwa kunge uri kudyiwa nemakonye. Ndatatoka apa pakona yangu yemusoro apa panoitika like handiti munoona munofila kuti makonye paanofamba paanenge achiita sei anenge achiita sekuti like pari kudyiwa like but hazvirwadzi but unotozonzwa kuti pasosona parikaini podi nemukwenye poti zarara zvoregedzi. Ndo zvimwe futi zvaakundikanganisa njere zvakuti ndakanzwa mukadzi wangu achindirondedzera chinti zvangu achitaura kuhopenana handizvinzwisisi zvaunotaura. Anzwa iti chii? Anatozondirondedzera because ini ndiye ndisingatoduka kuzvinzwa nekuti munozva zvezvichirwadza mumwoyo mako. Izvezvi enda kutozvinzwa apa pakona yemusoro. Saka zvakaoma sei kuti uri mwana baba varipo amai varipo asi vese varikutadza kuisa musoro pamwe chete kuti vakubatsira dambudziko ripera? Ndinoona sekuti zvakaoma handizivi kuti ndingazvitsanangura sei. Unoita sekuti uri nherera une vabereki kukurudzirawo kuti nyange mhuri yeZimbabwe kusiyana kwevabereki kutambudzisa mwana ndo zvaakutora advantage kuti hakuna kwaunochemera hauna mumwe munhu waungaudza dambudziko kusvika wapenga kusvika wavharika maziso wangova munhu wokungoti unongogara handina munhu wokuchemera kunze kwana bamunini nana mai guru. Asi vatadze here kumbofambawo newe kana kuti muri kutofamba? Takafamba but vanhu vacho vatiri kufamba kwavari ini ndiri kuzvinzwa kuti apa ndanyeperwa apa ichokwadi. Unozvinzwa sei? Zvakafanana nekurapwa kwanzi
taona zvakadai ndakuchikurapa kana ndarapwa ndinotonzwa mumiro mangu kuti ndarapwa panapa handina zvataugwa izvi inhema pane kumwe kwatakambofamba zvikanzi nhengo yako haisi kumira chichichi ndakatoona kuti idzi inhema idzi because hazvisizvo zviri kuitika panjira otherwise uda kutobatsirwa kuti isamire nekuti ndiri kumuka mausiku ndoona yakamira zvinotorwadza zvokuti unotomuka ichitorwadza kurwadza right ndoda kuuya patsanangudzo dzauri kufamba uchiudzwa kungava kumapostori kungava kune vechivanhu vachona kuti uzorapwa ka vanenge vaona kuti no dambudziko riri pakati mauri kufamba kana kuti zvawakutendeseka nazvo kuti izvi zvingangova zviri zvechokwadi vari kuti chii vari kuti maproblem ari kubva kumusha kwenyu asi inini hope dzandinenge ndichisangana nadzo ndinotozvona kuti zvimwe zvacho zvinomeka senzi zvimwe zvacho ndinenge ndichinyepegwa nekuti inini pamwe pacho ndinotozviona kuti apa uyu ndinhingi uyu ari kuuya kuhope kwangu tisingavatauri mazita vanhu ivavo uri kuona vachiuya kuhope pane here pauri kufamba futi uchivabata kuti dambudziko uri kubva una nhingi wako hatisi kutaura kuti ndiani kana kuti asi ndinoda kuti tibuditse kuti zveshuwa vanhu uri kuona kuhope vane chekuita nematambudziko uri kusangana nawo chete kuti mukurota kwandinoita handiti ukarota munhu lese ukarota munhu 5 times achiita mabasa akaipa kwauri lese muchirwa unotozviona kuti chatiri kurira chii kungosangana totorwa unotoona kuti zvataurwa izvi zvinoenderana nezvandiri kuona kuhope handei kuhope because vanhu avava pavari kuuya handi vakasiyana vanouya vachiita sei vamwe vacho vanouya vachindirwisa vamwe vacho vanonditumira zvihove zvinenge but ukazvibata iwo zvezvichitaura zvinotaura zvichiti chimwe chechitoti nditori chikwambo saka zviri kudei kwauri kuda kungondishandisa ndangondishandisa nekuti opedza ndakarota ndakanyatsotaura mazita ndakarota pane munhu atuma mwana wake kudaro asi akatuma mwana aine chindiro changa chiine hove mukati asi zvaita sekuti hove yapa ndakaibata yakatanga kutaura ndobva ndati munhu atonitumira chikwambo saka pandaitaura kudaro ndobva ndavhunduka ndobva ndamuka ndobva ndagara 30 minutes ndichifungisisa kuti apa ndatotumirwa chikwambo kaka ndobva ndarara futi ndobva dzajoinera paya hope ndikati andoda unochidzosera chunichi ndichinochidzosera kudaro ndakasvika ndikawana mwana wacho aripo uya akauya nendiro iyayi ndobva ndati mwai mai vako vachinditumira zvikwambo ndadzoka nechinhu chenyu ichi zvikanzi pane chimwe chatosara chawatosiya ikoko kumba kwenyu kana sina kuuya ichocho hapana zvatingaita ndobva ndamudzosera zvikanzi amai vanofamba vachipa vanhu zvinhu zvakaipa vanotumira vanhu zvinhu zvakaipa vanhu vari kufona pano vachinetsa vachiti muri kutitumira zvinhu zvakaipa tiri kutadza kugara nevakadzi vedu zvakanaka ndobva ndapepuka futi ndikavhunduka ndobva ndagara futi 30 minutes ndichifunga futi kuti sei zvinhu zvakada ndobva ndarota futi ndobva dzakondinywa futi pandapedzisira paya ndichienda futi ndichitsvaga futi munhu uya mai vake vavo ndichida kuvabvunza sei muchinitumira zvinhu izvi ndobva vataura mazita kuti inini handizvizive ndanovhunza ngatishandise ukama kusaise mazita kana kuti baba natete kanani ndaimubvunza veukama vakuru ndo vanozviziva kuti unozvigadzira sei asi chinhu chawasiya chisina kuuya ndo chine dambudziko rese ndanzochiti pakauya ndiro iyi maiva nezvihove izvo zvaitaura wakagona here kutaudzana nazvo kuti unzwisise kuti zviri kuunzwa kwauri zviri kuda kuita basa rei mukati meupenyu hwako iwewe zvakatotaura but haizvozvi zvandichanyatsikuzvirangarira zvatakataurirana ipapo but madhezi hakusi kare ngati ndaidoda kuuya kuno ndaizviziva
saka vanhu vacho vakangosiyana siyana vandinenge ndichiona. Asi vese ndevemumhuri kana kuti vamwewo vanobvawo muraini kana kuti vese ndevemumhuri. Ende pasina futi ari kukwanisa kutakura dambudziko rako kuti ngatimbofamba itione tingabatsirana sei. Havatodi kana kunzwa kana kundiona chaiye havatodi. Ndosaka nyangwe kumba handina kusvika kuchiredzi chaiko chaiyo kumba kuida handina kusvika. Nekuti ndinozviziva kuti chavari kuda kuita kudisturba kuti ndisatofamba nyangwe chimari icho chandinacho chekufambisa ichocho chipere ndisati ndambodi ndisina zvandaita. Ndanzwa uchiti pawakaenda kuna amai vakasvika vakakuti iwewe kumhuri yana baba wako unoiziva ende havanozva vakazokwanisa kukubatsira nazvo. Zvechokwadi ndozvavakandiita vakanditi nandisiwe nekuti ine handidi kukuwadzigwa mahara. Ende dambudziko iri mai vangu futi vakageza kubva 2023 kusvika 2024 kandisingakanganisi ipapo vachigeza non-stop zvaita muroora wavo. Saka inini vakangobva vanoti zvokumusha kwenyu nandidi. Zvingava zviri izvo here futi zvakaitoti vabve mumusha kana kuti ipapo ndopandisingazivi ndingafungidzira kuti apo neapo, asi kwatiri kufambawo vanhu vasingajekesi zvakanaka zvekuti unosara une mibvunzo yakawanda mumusoro kuti saka zvingava zvokunzigwa ndinenge here kana kuti asi iwe haunombobvunzwa here amai kuti amai kana muchiti izvo inini handidi kukwadzirwa mahara ivo vakaone bozi kana wanzwa munhu akutaura chidaro ane zvaakasangana nazvo zvaakaona pamwe tisatata dambudziko kugeza kwavari kuita ivo ndoona sekuti vanotozviziva kuti dambudziko rakabva kupi. Saka iko zvine zvimurora ari sei dambudziko rakapera here kana kuti achiri kutoteera futi? Dambudziko rakapera asi rinongoti apo neapowo zvokungoti vhiki ino nevhiki kana kuti mwedzi uno anombojamba mwedzi unouya ameno kana zviri zvichikonzerwa nekuti ane mwana mucheche andiziye ipapo. Saka nhasi uno rubatsiro rwauri kutsvaga kumhuri yeZimbabwe rubatsiro rwakaita sei? Ndiri kutsvagawo rubatsiro rwokuti dai ndakwanisawo kubatsirwawo zvinhu zviri pandiri zvakaiswa nevavengi zvikwanise kubva ndikwanisewo kuraramawo zvakanaka ndikwanisewo kushandirawo vana vangu ndikwanisewo kuraramawo sezvinoitawo vamwe vanawo muupenyu nekuti kurwadza kwenyama hazvikahlamadzwi kunzwa kuti mweya wabuda. Kana kupengeswa kana nekuti ukatopenga usina imwe option yauchaita sekuti ndagara ndisingadiwo mumhuri ndikangonzi ndaenda nenyika vamwe vanotaura vachiti uri kunzi uende nenyika usatombonzwika kuti waenda kupi ungopenga uchingoenda maziso asingaona ezvokuitika muziso. Vamwe pavanouya vanenge vaine kwavanenge vachida kuenda sekuti vamwe vanokuzoti inini ndaneta nemapostori ndakumboda kuchivanhu kana kuti vamwe vanoti ndaneta nevechivanhu ndakumbodawo kana vemachechi. Uri kuda kubatsirwa nevanhu vakaita sei? Zvakaita mukoma kumachechi kubva 2011 ndichiri muchechi ndainamata kumasowe ndikakura ndichinamata kumasowe ndikakura kusvika ndane 20 kana 21 22 ipapo handinyatsoziva apa ndakaona kuti hapana zvandiri kuita because kwese hakuna kwanisina kusvika nyange kuharare kuno ndakambokusvika ndo second time yangu kusvika kuno kuharare ndizama denda batsirika because pandakauya first time ndaenda kumapostori but havana kana chimwe chavaitaura pamusoro pedambudziko rangu but ini ndaizvinzwa kuti 102 zviri kundibata apo neapo ndo madhesi andaibatwa nedzungu nekuvharika kwenzeve nemaziso zvisingaoni. Saka kubva 2011 kumasowe wakaenda nekuda kwedambudziko here kana kuti dambudziko rakatozouya uri mukati memasowe? Kumasowe ndakangoenda zviya zvokungofarira kungoti kunoimbiwa kunoita sei vanenge vachiprofita vanhu vachiita sei zvavana vacheche zviya zvokungoti unongofariravo kungoenda
handina kuenda nekuda kwedambudziko but dambudziko ndakazozvo ndati kurei ndo pandakatanga kurizena kuti izvi zvinhu zvandiri kusangana nazvo zvasinoma. Asi michechi vaimbokubatawo here kuti Paulo shamwari tiri kuona iwewe une mhepo yakaita so kana kuti une matambudziko akaita so uya timbokubatira munamato. Dambudziko ravaitaura ndiri kuti kuita mwana kuchanetsa chete kana kuita mukadzi kuchanetsa ndo zvavaingotaura chete zvisina mberi kwavaitaura kuti nei zvichidaro. Asi vakazokupa kundiso? Ndaingopiwa kundiso asi hapana kwazvaingoenda, zvaingoramba zviri panzvimbo imwe chete because ndakutozviona izvezvi kuti hapana zvakachinja. De kuchinzi zvakachinja ndaide ndichizviona nyange iko zvino izvi kuti zvavaiti kuita mwana kuchanetsa mukadzi ndakaroora but problem havanga vasingaibudisi pachena problem ndeipi. Mumhuri wakangoberekwa uri 1 here kana kuti une vamwe vakomana vane? Ndakaberekwa tiri 2. Mukomana ndakazvagwa 17 December 2001 munokuna wangu akazvagwa 18 December 2006. Right. Dambudziko ranoriziva wambomutsanangurira? Ndakambomutsanangurira asi izvezvi zvayatesi zvainoita mhepo iyi inondiparadzanisa nevanhu. Ikangoona kuti saizvezvizvi ikangoona kuti ndakubatana nanhingi inogona kusvika yodisturba kungova munhu ari lonely ungogara ndiri ndega. Saka nemunikina takasiyana nekuda kwekuti gore rapera ndakambofundira mukoma Robert asi hatina kuzozwanana because ndaiva nemission yekuti ndofanirwa kuti ndaiona kuma YouTube havo vana kuti regai ndiende kumba ndinogadzirisa zvinhu zviri kunetsa izvi. Apa ndakasvika kumba ndikati mukoma nikina ndiwedzerewo nyangwe ndikawo 400 ndozodi ndozokukavha mari yako ndoda kuenda kuHarare ndinozama kubatsira because ndine dambudziko rakadai. Mukomana akatipa mai vake akati kana mukoma vakati vanoda mari iya maudze kuti mari yakapinda asi handisi kuiona. Saka ndakabva ndatoona kuti apa pane matension atiri kuita ndobva ndangosiyana nazvo. Muri yeZimbabwe ndovimba manzwa Paulo Kristo ndizvanditi Paulo Kristo Chauke achitsanangurira matambudziko aari kusangana nawo. Inyaya inorwadza, inyaya inosuwisa. Mwanakomana wakaona uya pajekerere kuti rega ndinotaurirawo muri yeZimbabwe vanzwe kutambura kwandiri kuita. Ndofunga manzwa matambudziko aari kusangana nawo kuti ndinotemwa nemusoro, anonzwa kunge musoro make mune makonye anenge achimusosona, ane chinhu chaanonzwa chinokwira kubva mudumbu chichienda pachest, uyezve kusikarudzi yake anonzwa kunge anodhonzwa kana kukakatwa paanenge akagara, uyezve muhope ane munhu waari kurota achisangana naye. Dambudziko iri riri kunyanyorwadza nekuda kwekuti hapana wehama kana kuti weukama ari kuda kumira naye. Ndofunga manzwa kuchema kwaaita kuti vabereki kana mukange masepareta hazvireve kuti ndava nherera, batanidzevo musoro mugone kundibatsira. Muri yeZimbabwe tinoziva muri vanhu vane mwoyo murefu, vanhu vanotambanudza ruoko kana mumwe wedu achinge aita dambudziko. Kuchema kwaita munin'ina wangu Paulo Kristo Chauke kuti kana kuine vanogona kupfuudza dambudziko iri kuti araramewo upenyu sevamwe vese vari kurarama, akumbira kuti handichatarisa kuti muri vemachechi here kana kuti muri vechivanhu. Ndakasununguka kuti ndiuye mundibatsirewo dambudziko rangu riganuke uye ndizogonawo kurarama ndichishanda nekuchengeta mhuri yangu sezvinongoitawo vamwe. Ndakamirira ZimNewsBeat TV. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Ndichikukurudzirai kuramba muchifollowa, kulike nekusubscribe pamaprograms ese atinokupai pari zvino. Ndichiti chisarai. Thank you
for tuning into Zim Newsbeat TV.